For why move mkawadi. Magva mkawadi unge mnari rafu. Ngende inzwa. Ma message pando senda mari kumba. Dinao ese. Ayo, ngende inzwa. Mari ada senda kumba kutoshika na 3000. Ma message dinao ese. Yekuti inini nekuti malota akati ini mama vaindituma kuhura here. Right, chinzwa inyaya yoyo. Eva ndiye akataura nyaya iyi kuna maloti ega. Right. Chaitika nchekuti paive nevanhu vainzwa. Paive nevanhu inzwa akaudza mai maka inzika wewe. Handiti. And then maloti pane vanhu vaingonyora ma comment section paiposta mapika ina tete vake. Vanhu vekuJoburg. Obva vachangonyora kuti musikana uyu taihura naye apa. Musikana uyu taiwaziya. Uyu achidelete masini. Iye Eva ega ndiye akazoenda kuna mai maka paakadzoka adzorwa nauyu waziya. Mvatanga kuchema. Waziya. Achiti ndaihura inini but ndaifotswa nema situations. Akasvika pa level rekunditi ndaihura kuti ndichengete nini. But ipapo akatanga kutaura kuti hanzi mama ndo vaindifosa. Waziya. Mama ndo vaindifosa indipa pressure saka ndakatanga kuti achihure kuzi ava ndide kana ndisina mari. Sirizo here. Ukati mama vandide kana ndisina mari. Iwe une dzvene futi wabuda mama vacho ivavo. Ape ose dzvenereti kwandi munhu asina pekugara. Wabuda mama vacho ivavo. Imimi kana uri muri pamwe chete nevabereki. Itai vabereki vacho vataure. Mufunga kuti vabereki vangasimbisa zvamunotaura izvozvo iwe. Vabereki vanosimbisa ulenge enda toita zvinhu kwakuti imimi. Hanzi handitaure zvinhu zvekupenga ndakaudza indika kupi kwaiwose usiri kutaura zvandaikuitira zvakanaka. Inzwa. Ko ndotaura zvakanaka zveko kutaura zvinhu zvakashata. Anotaura chinga anyarare uyo. Waziya. Akutaura kuti hanzi indika hanzi akanga adzingwa kurendi. Usadaro shamwari iwe. Indika shamwari anogara kumba kwake. Julius Praga anopa indika almost 5 wire every month. Waziya. Julius Praga anochengeta Sauro indika anoshanda ku glow up. Ko waiko kubva wadaro naye mwangu. Ubva waitongea vanhu vasina kana dhira vanhu vari kupenga. Wosaka nekuti manetsana. Vanhu vacho vana Jefa dzabuda. Wafana kungoita vanhu nge vanodhomoka. Nekuti manetsana. Ova nyaya inokwanisa kutogadzirisika. Hapana nyaya kapa. Eva tisi kufana ungeti right inzwa Ketina. Hai waita mama ndinazera newe. Iwe ndiri munhu mukuru wakambonditi musoro wamboroka ndakatoya mukondomu. Iwe mbuvuleni wakamboti ndakatoya mukondomu ita mama. Aiwa ndikumanya manya kamaziya. Vabereki inzwai. Ayo, usapinde nemoyo uyu ndisisi wako chamwari. Ewa ndisisi wangu ndomuda zvingaite. Ine ndoziva ndo unhu wake. Saka ndiri kuuya ndichiseka hangu panapa kozi ndomuziya. Waziya but ndangoboeka nawo waziya. Kuti pazvinhu zvacho zvaungochitaura ende achitaisira kuti hapana. Unogona kutaura kuti takanetsana padi. But obvoita unge senge wewe nemurora wako unge makatorimira kumugano inga maifamba mese michotengerana michotengesa zvinhu michotengesa mafuta emaloti rose. Waregererei murora achituka vatete nemurora vakatukana. Handisi vatete nemurora vakatukana. Handisi ipa tina handizorambeka ndichifasa murora kamurora niye watakatadziya. Handitakavhura hombe vachitoronga hure iyo. Vachitorinyepera kuti ndati ndorida. Haiwa kani chiro ndinzazi ndakadhakwa handizode colorful. Waziya karafu wakutanga unyebera colorful iwewe. Aiwa iwewe udangotaya kusimbisa iwewe. Udangotaya chete iwewe. Udangoprova. Udaprova china yanzvadzi yangu. Aiwa ngende inzwa. Sisi vakatsamwa vari kudurura vachikanda maodhi nemascreenshot kufoni. Aiwa kana naivo zvavo tinazvo kani vasabva vaitonge senge vanobhabhauka inyaya kuti hatiite zvinhu maitiro ava vane vachiita takuya pasocial media nhasi. Inokuzvimbirai social media iwe moms hati munzwa dhimoyo dhimo ndo vakapesanisa anzani uyu maloti nadhimo hati mukona pashow yaJapreza pakanga pasine indani story pashow iyoyo papabhukwa maloti ndandine show kumesina same day ndobva uyu aronga shoti rekuti anoperforma nadhimo kwaJapreza kuHICC
Dhima akafanana nena ni haiti inenge yangu oyaiti dressing zvese inini semJ ndiri kumesina so that makuseni panotomuka patooneka promotion ngekutoti kuhulenge ndakaperforma kuHICC namaloti mba performa futi kupesina ega waziya takutangotobudisa mafreestyle emfana kana mangoma handiti varonga vageza kwaJapreza kuya ukanzi kuimba na7 ukadzipotsa zvazvako waziya watosara chirongo wabhadharwa program yapfuura vaifanira kuenda pastage na 6:30 iye mbaenda unotsvaga chamba waziya ndobva vasvika pakuenda kwaJapreza paine imwe show futi kuchitungwiza same day ndobva vadzoka pamunini avapo inouya imbotira kubata pamunini ndiri kumesina apota show kwaJapreza apa isiri kuti shudhu yekuchitungwiza yacho adzoka asipo so yakangobhoeka pamunini chichi waziya munogodhama seiko imi mama tatakurongera shoti rakapera cause Dhima ada kuimba handiti ende ndo 3 main reason mimi akati amfanira kutora munini wako afanira kunge ari padhuze newe cause munini wako anoimba munini wako ndi DJ futi handiti inini matracks kuti ndakapfeka aya nonga maingoona Dhima ndo ane akangorova chiro Eva iye Eva right video rechingonzwisa baby makarona chikonzwisisa baby ingana Eva maiwepo wani muchitonakirwa nemurona wemuchitozhinya murudoka saka waiko musingatauri mamoments iwayo waiziya vakazonoimba naDhimo day alright following day kwapokelo yaSunday kwapokelo kuya stage yaeni but kukwirwa niyo mastage ese wani mastage aya isatanga makwira izvezvi waiziya but apana zvakanaka right wait waiziya saka Dhimo pakazoita waiziya indo patakanovhura futi hombe yekwana Kerish kaya kahure kaya katakatakecha waiziya inde handina Dhimo muraundi iroro waiziya and then ndo iwewe futi toda kukurova iwewe aiwa yakanga ndakechwa but ndakabva ndazongosechwa unongoziva pamwe pacho newadyiwa nemabhiyazi but ndezvekubhara right akazonotanga kunoti kuna Dhimo murove maloti Dhimo yaikuti takabhaiza takavhura hombe nablazi takadii iye atolodha mufana rove maloti yeye waiziya usatamboti maloti yeye ndo pakabva nomudedza futi Eva yeye maloti yakamamirwa nevanhu vakahopo ati shamwari moyo wake ndo unoita kuti aramba achingomamirwa indogara ndichitomutaurira waiziya kuti moyo chena iyi waiziya inini chaiye inganzi akatibatanidza sikiwe amana kafamily ndiye munhu akati ndisauita sei sai uri kuenda unorora usina kuziisa family iwe ndo vasiri iwe pamwe ndo vasiri iwe indakuona sekuti iye naDhimo nakamainini ese kanga achitaura kekaya vane kafamily kavo vari 3 kozi dai kusiri kuti ndinogona kusangana mudhara izvezvi apa pako mina nditira kufonera mudhara waiziya mina nditira kufonera mudhara zvinhu zvakatopera mudhara kutozviziya hapana munhu asikuziya dhiriri waiziya but vanhu ava vatangoteka kuti kunge hamino ngenini ngendopenga here sadaro kana vapenga vanhu ava vambotaurisa madzibaba edu ari kudedzera sisi vako hanzi fonera kamudhara tione fona mira ndimuise palaudi unzwe hanzi fona kauyu munzwe teerera unzwe taura Eva kovaise kapa naEva wada kujoisa madzibaba edu tikadhirika kako kekumama chingofonera kweni ndingamutse muteti nenyaya dzesocial media ndinondovamutsa hatuda wainvolva here hatiwata vasi kuziya osaka iwo kuti andakuudza mudhara saka kuti andakuudza mudhara inini andakuudza mudhara here sona ukandivenga Eva ukandivenga iwewe ini ndakuisa panyika yese ichiona ukandivenga iwewe ukunzwa here ukandivenga iwewe iwe ndiwani kwewewe
ana tete vensete ndokudza chiko yemuchinetsana unoda kuya kumarora echi ana mudhara ndakavaudzawo chero wakasati chii munoita zvandoda pana naEva imimi musadaita bitterness waiziya maindirerutsa muchinditarisira mugirazi ndasimudzwa remunhu iyeye maloti pakanditora mozi mai muharasa futi here ndichichape kugara asi matangotora kanzive makaura kuti undichengete afuaitsayo twakaura kuti undichengete iwo sadaro iwe sha otangotora zvemota iwe unozienda mbamba nenoti yamaloti gore rese here ndaisaya kumusha nenoti yamaloti iwe nyarara mune dzvene imi naiziya dai ndinotenga mota dai muchingosekerera imi maisakwira mota yamaloti yacho here ndaisauya nemota yamaloti yeblue here noti kumba ndaisauya nemota yamaloti here hatina kuuya tese here neconvoy saka iwai kuda kutanga kutengesa vanhu mero tonge vanhu vakaipa iwe kuda kuita kunge mama munhu akaipa kuti anoramba munhu nekuda kwekarekta iwe kuda kuita kunge maloti akaipa iwe ngohura wani kujoza but unoramba ungori mwana wavo kangaitohurira iwe kuti upfeke nekudya waizopfeke unondichengeta neiwe iwe unochengetani waiti kuhurira mama ati wamunzwa getina mamunzwa momzi ati ndaihurira iwewe wandihurira chiko iwewe zvene rako rekuyanika jini wani pagore kanenge kuti unonzi uri sisi unoshanda uchirovesa makumbo wakanzi nani uchekerese makumbo iwe unochengetani uchihura ndichengetore mari yechihure sha usadondiita kunge fuza iwewe waiza ndiri hanzvadzi yako but nekuti mondononge ndopenga motanga undisaiza chihure chako panapa iwe chihure chako tochiziya shamwari sanditoresa basa chihure chanje undonyebera namaloti ndovasingazvizivi indoziziya in and out hanzi tiri kuona hanzi tokumunzwa muri kumunzwa here munyowani pasocial media mhatauri akuratidza bitterness yake mamunzwa zvine basa rei hanziva wakatora hurera hwenzi kweiwe wakararwa nevanhu vangani bhawa rese nge wetokechesa wani pana asina iwe asi uri vhijini asiwo vanhu vanohura newe wakakuwana uri vhijini herewe kumhata aime superstar eva the superstar usazvifananidze newe madzimai chatsitsi kuna mwari uise unamate ukomborerwe usiye madhimoni ako ekupesanisa vanhu ekuda kuti zvaunoda iwo zvide kuitwa nevanhu saka uchitambudzika mfana saka muri kumama nenhamo mune utsinye vaisakwira mota yamaloti vaikwira munoti yamaloti ava vaikwira ketina ndisana nasendi vaipiwa mara vachidzitora ava mune dzene imimi muchitanzi vhale izvezvi mune muchiti ukumpa mari yakawanda mune utsinye wewe waiti vhale ukumpa mari yakawanda asi maimbopopotsera kuti vhale achengetwe nawo mune muchita ukumpa mari yakawanda wai uita jelasi rei uri muroyi mfana uri muroyi kumhata muroyi uyo hureyo ane mweya wachihure kani ndibhilive kuti hanzvadzi nehanzvadzi vanhu vari kupikisana apa iwe wasvikawo kukupi kweunoziva social media here eva iwe upungwa kutoreka mbiri ukaita mbiri unoitisei mbiri yacho uda kuita masiriri uda kuitisa mbiri yacho kuda masiriri une dzvene makwira mota yamaloti mimi waiziva muchidya zvinhu zvake muchitengesa mafuta ake ana mhata imimi nekuti zvidarira makutanga zvinhu zvakutaura isa kuti dai kalafu wasiri kuzvitaura here uchinyeba iwewe saka kuti dai kalafu wasiri kuzvitaura here kalafu wato nebitterness ukudarika iwe hure iwewe mobzi imbomuitai munhuyo ndimbotaura akundivhingidza nenzire mwana naingende sandavona sasikamuri nenge uyo munhu waiziya sadaro anondirwadza mani munhuyo boys asadaro eva iwewe sadaro sha sadaro waiziya sadaro sandirwise
urwei wandivengerei muda kuimbawo here uyai kamuimbe mupinde mubhendi mubatewo mamaiki dzinoti maloti akatenga kubhukwa sanda kubhukwa but ava appreciate vanhu ava vaitoshora vanhu ava sha vanhu ava vaitengesa mafuta amaloti ava inini nditori kumadhaka nditori navana bhurugwa sha iwe ndaifamba ora ndakadzingwa kwa1 ngwambi nine papa bag amana ina nditaurwe zina basa pana maloti waize zvekuti waize maloti akandidefenda amana musadaro ndimototo ndimunzwire tsitsi alright musadaro amana musadaro hatifaniri kutanga kutonge alright tutanga kusaona alright munhu paakatigonera akatombotibatatanidza wani mai makawenza vana mari yerendi chisauro chane kunaka kwacho kungosipuraga angatadze kubhadhara mari yerendi hausadaro kanevha tanetsana but hatifaniri kubva taitonge tikumukana mwana wamai saka mangwana tikawirirana chokwadi chinotaura chokwadi chekuti kuti takubva tataitonge hachaonane but ione nyaya yekuti une brains akadhakwa vanhu vakanetsana unofira kunge havachaonane but hauzive kuti kunetsana kwokwanisa kutogadzirisa zvinhu evha sadaro hanzvadzi yangu sadaro alright chero akanzanzi alright evha ari right une right here yekubva uchiradza kuipa kwehanzvadzi yako